Inini ndinoitwa Necta Muhwati. Inini kumashure ndakatanga ndichiimba ndichishumira kugospel. Asi pari zvino ndakunyanyo specialize nekushumira burikidza nedivi redu rechivanhu rembira. Saka isusu tinogara nzvimbo yeHopley. Grupu redu rine vanhu vanosvika 9. Mazita avo vanoti pana Proud Nyandebvu, pana Ishane Sulesta, pana Maxo Chikomba, pana Tinashe Gabura, pana Mutsawashe Lester, pana Ashley Chikomba, pana Samuel Banda. Mamiro akaita chikwata ichi. Saka chakaita kuti chikwata ichi chivambwe tibve kugospel tinyanyosunda pasi chigare. We are following our legacy sevanhu vatema semaZimbabweans. Hatina kushora kuti chinamato chakaipa, asi zvekare tiri vanhu vatema ende mbira identity yedu isusu vanhu vatema. Saka takazoiremekedza tikaunganidzana vana vane matalents. Munomu waiona kuti vana ava vane matalents asi vanongodawo musunda idzi kuti zvipo zvavo zvive zvinoonekerawo kana kunzwika nenyika. Saka pari zvino vane single yavo yavakatarisa kuburitsa inova ine kambo kavaimbaka kanonzi Taungana Mambo. Kari kutarisirwa kuti anytime kanogona kubuditswa kana tichinge tatenderwa zvikwanisiro kuti tigone kubuditsa mumhanzi iwoyo. Saka tiri kutarisira kuti dai vagona kuti vawanawo zvimwe zvikwanisiro zvekare vana ivava, nekuti munomu vakaavoidawo zvakawanda. Vana vechidiki maeji wayaya, vamwe vacho muchaona vana vechikoro vari kuma 8 years varimo mugroup. Mumwe arimo ane talent rekungotamba. Zvese izvozvo tatisingazvishori. Tinototi tozati akaenda pastage apa anofadza vanhu nekutamba. Umwe anokufadza vanhu nechipo chake chekutokwenyambira. Umwe anofadza vanhu nekurova hosho. Saka zvese izvozvo zvinhu zvatakaona kuti mumwe nemumwe zvinoita kuti ave nechekuita. Instead kuti vaite zvemutoriro vana maeji wayaya. Ndofunga vana vazhinji vatoshanda navo vanobva pa 8 years kusvika 25 years. Ndo vana vatiri kunyanyoshanda navo mugrupu ravo nonzi Matsimba epasi chigare mbira group. Saka ndizvo zvatinotarisirawo kuti pane kuti vaswere vachiputa vachiita zvemitoriro. Vana vakawanda vari kuita unwanted pregnancy ari kuitika nekuti sometimes vana zvirevi kuti havana zvekuita, asi nyaya kuti vanoda kutariswawo pamatalents avo voonekwa chinogona kumuraramisa. Vakatoita izvozvi showcase yavo vakaidentifyiwawo neumwewo munhu vanogona kutoswera yatova company. Vanhu vatowanawo mabasa, vatowana zvekuita, vakutokwanisa kubatsirawo kana vabereki, nekuti havasi vese vana vakakwanisa kuendawo kuzvikoro searea yedu yatiri yeHopley inoi. Vamwewo vabereki vanga vaine chido vaikundikana kuti vaendese vana kuzvikoro. Kunotori nemumwe mwana aripo akatokwanisa kuidentifyiwa nechimwe chikoro akatosponswa kuenda kuchikoro. Saka zvinhu zvakanaka kushandisa talent. Saka izvozvo zvese tinotozvitenda.
kuburikidza nematalents iwaya. Saka chishuwiro changu ndechekuti dai vana ava vakwanisa kuwana yatinototi opportunity inovacreatera basa rekuti vakwanise kutozoita vachitozati tatwa muindustry and full time job yekushanda as maZimbabwean artist vachiita zvembira. Inini ndinoona kuti zvakakosha as madzimai sesu vana mai nekuti hongu ibasa rainyanyotarisirwa kuvanhu vechirume, asi isusu semadzimai tine zvatinokwanisa kuumbiridzawo vana. Pane chinhu chandakaongorora, kune vamwe vaimbi vari well established kunze kwenyika uko kuna naEurope. Vanhu ivavo mukavatarisa vakanyanya kuve successful vaimanejwa nanamai, madzimai, vanamai. Vamwe vanamai vakavabereka ndo vaimaneja makambani avo emusic industry. Takaona hana kudora. Saka nezvino isusu vanamai it's our duty kuti tifukidzire vana. Chero vanamai kunze uko ndinoti vasazvitarisira pasi. Unokwanisa kudzidzisa mwana kana kusona, kana kubika, kana kuveza, kana zvipi zvokuti as long takwanisa kuita kuti vana vedu vawane chekuita by the end of the day. Vamwe vacho vakagumiwa mumatsimba ivo pachavo vakukwanisa kutodzidzisana ivo pachavo. Vakatoita mumwe munyowani vanokwanisa kutomurecruita vakatomudzidzisa. Sezvakaita anonzi tinashe usho. Akauya asingagoni kuridza hosho, asingagoni kuridza mbira, asi tinashe zvino mukamuti bata hota munoona zvaanokuitira, anokuitira skiri rese. Asi tinoda kuionesa kuti dzimwe anokwanisa kutangwa from the scratch ukatozovawo nyanzvi. Ini ndinotoishandisa Necta kana kuti Elder Mike Masango. Ininiwo ndakainspirewawo ndingatombogone kuridza mbira namai vangu. Vaitoti ivo ndo vakatotanga kutoenda kunodzidzira kuridza mbira. Vakati inini hazisi kunatsopinda, asi iwewe chimbozama kuita sei kumbobata maybe zvinogona kuita sei kupinda mumaoko. Chiro ndatongobata tona ndakutogona. Saka kwauri ndamai. Ndiamai. Chaiwe kubereka. Yekubereka chaiwe. Vakatondisimbisa pakutoita mbira. Ndakatodzidzirawo neshungu. Ndimutona izvezvi kana izvezvi ndakutodzidzisawo vamwewo mbira vechidiki. Ndotogona kutovadzidzisa nevakuru vacho ndogona kutovadzidzisa. Ese maages ndogona kutodzidzisa. Haiwa ndinongotendawo amai neinspiration yavo yavakatipa patalenta Wakuru,